washungurudzwa here nenyika ino yeZimbabwe. Rakutambudza here ivhurino, rakushayisa rufaro here. Tinozviziva kuti washungurudzika. Uri kuda kutsvaka kuti ndingararame sei munyika ino yeZimbabwe. Tinozviziva kuti vazhinji venyu vari kutsvaka nzira dzekuti vobuda sei munyika ino yeZimbabwe. Vamwe vacho ndokutoti anotoshaya nechekuita chaicho kuti mhuri yangu ingarare yacho here. Ichokwadi, mumwe ari kushaya chekudya chaicho, kurarira nzara, kiro ichitoteswa nemisodzi. Saka apa vamwe varipo pakutotsvaga kuti tingabude sei, kubuda sei munyika ino yeZimbabwe kuti tinokwanisa. Saka tauya kuti tizobatsirane kuti ata apana nobuda muno. Indoi vuredu muno unobuda chinge. Apana nosiani muno. Tofira muno. What does he?